John Johnson wakauya kunosarinda muroora wavo kuno mumwe kuhasha wasina kusvika naye kumba kwawakamutora. vanenge woyini mese muri chiya baba umupendwa ya baba umsikana ndo ya nyaya ndekuti mimi makarorera takarora mukomana wenyu mimi ndakarora mwana wa mimi vamazotora mwana wenyu vakamurora wenyu ava kuba kwenyu pamaine nomusiyangwa kwa vanomusiya nomwe murume natete vana hanzvadzi yavo vavambonomusiya maimusiya kuchichii naenda uchifambira nzwisisa ingeri nyaya yangamusiya nyaya yake pamusoro nyaya yakaitika ndeyekuti mwana wangu akaroora kumba kwamukungaya aroora kumba kwamukungaya takasangana nematambudziko akanga aripo musha matambudziko akanga aripo musha ndeyekuti muroora airwara kurwara kwaaiita airwara achiita kudonha zvinenge zvichiwana saka pokutanga takaenda naye kumusha wavabakanyuka kutaura kuti muroora arwara mhepo yeye abata yataura kuti ndiendese kumusha tikasvika kumusha kwamabakanyumo tikavanosiya muroora dare rese vanhu vese varipo tamusiya baibai ndobva vaita masvondo anenge svondo rinokwana nenge 4-5 days ndobva vati muroora araiti tikati aiwa kana araiti muroora ngaitise ngadzo muroora adzoka pai tagara naye haana kuita mazuva akatanga futi kuita dambudziko ripi iroro rokuwa rei saka kuwa kwaaiita nevaprofiti vaimushandira vaitaura nyaya yekuti mhepo iyi yaitaura zvekumusha kwamukurungai saka takatora nguva mambo nenyaya iyoyo zvokuti kutaura kwandiri kuita ndadambura nechikonzero chekuti nyaya iyi yaane gore ne3 months tichishupika nemuroora mumusha saka tichishupika nemuroora mumusha kusvika muroora adonha taenda naye tadzoka naye ndobva azodonha futi tiri kumusha uko ndobva tashedza ana atete ndobva vauya pamba ini ndandiri kubasa vanga vaina amai ndobva vaenda kunoshandirwa ndobva mhepo yakuda yataura futi zvokumba kwamabaka nyimo yataura zvokumba kwamabaka nyimo ndokubva vati ana atete vatakura muzukuru wavo ndobva vaenda naye kumusha futi ani ndizvo anorapwa iko kumuroora akadzoka saka adzoka saka chaitika hadzisa mambo ndechekuti pakufamba kwaita nyaya yedu mhepo iyi mwana wangu akaita kutizisa tiri mugadziro yekuda kuroora handizvo mhepo yaibata iyi yanga yakureva kupfuma ichiti tikuda kupfuma endai munoroora ndine matara andida kuita saka isi takaita speed up yekuda kunobvisa pfuma yekuti tikurumidze kuti nyaya idzi tambanuke tabvisa pfuma yeye pfuma shuwa yakaenda yaenda pfuma iyeiye mhepo iyeye haina kupera pera ndobva vadzoka kumba saka muroora aiti pasvondo regarika kaviri katatu achidonha saka achidonha kudaro taikufambawo naye sevanhu vakuru tichimboumbiridza kuti aiwa zvemuroora regai timboshinga takashinga zvegore kusvika mwedzi uno ndowechitiri tichishinga nemuroora saka dambudziko rakazoitika mambo nderekuti taendesa pfuma mhepo iye yabva yachinja manje yachinja mambo ezvayanga yakuita mhepo iye ndisu tine musha wamakanzwa wakabudawo kutsva ndatenda hangu ndogara kuchiraramo changu saka yadaro mhepo pakapakuita chikadzo chomoto manje ndochanga chakuitika pamusha saka changa chakuitika chekutanga ndechekuti chakaitika ndechekuti pakutanga pokuti moto utange pamusha muroora aita kurota kuti mama ndaona moto pano pachiita sei pachitsva saka paiti pakugara abva pacho akachakatanga kutsva masofa nemasora zvakaputika ndobva vadzima moto vanhu ndobva zvadzokorodza futi masofa aya ndobva atsva vanhu ndobva vadzima futi usiku moto uyewe wakanobatira mumbatya dzemuroora nedzeatete vake nedzemurume wake ndobva pabvira futi papi ipapo asi pachikadzo chiripo ndechekuti dzakatsva ndedzemuroora nehwani hembe yemurume wake dzimwe dzese hadzina kuita sei hadzina kutsva
mushure maizvozvo zvakazobva ipapo ndokubva zvasvika pakuti vana mai vatamiswa, mbatya dziye dzadzimiwa, masofa aya akadzimwa, vabva vatamiswa, vabva vaenda norara futi mukicheni. Vaenda norara mukicheni muende vamabatira futi moto the same day zuva rimwe chete iroro. Zvokuti patiri mwana musikana ari pana kwatava naye akatotsva gumbo usiku upi ihwohwo. Saka vadaro musikana uyu haana kuziva kuti ari kutsva, vakaona mukutsva kwomoto muroora. Saka ndobva moto uyo wadzimwa vanhu ndobva vazorara. Kwafuma ramangwana kwakajagwa 1 day. Rechi2 mambo ndokubva moto uyo wabatira futi, watanga futi kupisa sofa. Masofa akaparara ese hapasina. Tabva ipapo vanhu vamhanya kunodzima moto, vadzima moto kwanga kwakuseni kawo. Masikati ini ndiri kuHarare ma11 ndopa ndakafonera vanhu madzimai vachitaura kuti moto uyo wabatira futi wapatisuu. Wakupisa pamusoro pemba. Wapisa pamusoro pemba pai ndobva ndati chaka chachi. Hatina chakawanda chatakataura. Asi chinhu chaitiremera panyaya yedu. Ndida kuti ndikombere musha. Chaitiremera panyaya yedu taiti tikaita dambudziko romuroora. Hapana itidaira foni. Hapana euya. Kana kutsva kwomusha, kana izvezvi, hapana anotsika pamba papo. Ivo vandatanga kuona nhasi handivazivi. Saka zvadaro takaramba tichimhanya tichigadzira nyaya iyi yese kuona kuti tiumbiridze muroora tiri kumuda nemwana wedu tiri kuita sei tiri kumuda, tichivhara nyaya iyi kuti ndeyemumusha, zvokuti vanhu vemunharaunda vakatozoiziva yatoita zvemoto. Asi kuva kwese kwaita muroora tainzvenga naye kuti ndezvemusha, hatidi kuti zviite sei zvibude. Zadaro tobva tasvika pakuti imba yacho ndobva tatano nyaya yedu ndekuti ini ndiri mupostori. Zvandiri mupostori chega tichiedza vamwe vapostori vauye tigoimba tione kuti zvakamira sei. Zvamira vapostori vakauya shuwa tikarara tichinamata pai, tichinamata tikapedza, tapedza pai ndobva ndati inini nyaya yapana pamuroora ndindakataura mambo. Nyaya yapana pamuroora ndeyekuti mhepo dzako nedzangu panogona kuita friction. Saka iwe muroora chimboenda naatete hanzvadzi yangu inini. Atete vacho vanga varipo chimbomutakura muroora uende naye kupi uko kumadziva maini uko vanogara pabatsira naye. Atete hanzvadzi yangu haana kuramba nevazukuru vanga varipo ndobva vamutakura ndobva vaenda naye kumadziva maini. Ini ndobva ndasara kupi kuchiraramo ava ndobva vauyawo. Ini ndasara ndakarara usiku, mangwana kuseni vanzvadzi ava manje vakabva vataura futi kuti kumba kwavo kwaita sei kwabatira futi moto kuri kutsva. Saka ipapo ndopandakati inini pandakaendesa muroora ndakati muroora ngatibhosepareta tione kuti nyaya iyi ineni here kana kuti inewe. Saka muroora paenda kundobva kwazotsvawo ndikati nyaya iyi yananga muridzi. Ipapo ndozvandakaita ndopandakati inini zvomuchiita imi matete vanzvadzi chirongedzai nemuroora. Ini ndakubvawo nemushamwari wangu andandinaye ndobva tasangana nawo mushamva. Tasangana nawo mushamva ndobva takwira shuwa gomo takaenda kukarara. Tabatsirwa naamapiki nekuti amapiki ndandavapira nyaya yangu. Amapiki wakandipa motikari ndikakwira gomo nemotikari kuenda kupi kumba kwamkurungai. Tasvika kumba kuye kwaatete atiti. Tasvika kumba kwaatete, atete vanga vasipo. Panga paine varume vavo. Takagara kuchinguva communication atete nemurume wavo yanga yakutanga kunetsa. Zvokuti murume wavo aitokomborera kuti havasi kubatika pafoni. Mushure mekudaro mambo chakanga chaitika ndechokuti mukomana wangu anoshanda kuHarare akanga afonera akanyima kuti don't move ndiri kuuya baba vari kuuya nemuroora kumba kupi. Tikatosvika patetapo tikaona baba vatsapo yavaikasungwa vangaida kutoenda kubasa vakamirira isusu. But tasvika paipa takasvika 1:15 up to 4 o'clock takagarira baba vasina kuuya. Baba vanga vatenda kubhawa kunomwa. Handiti ini ndasvika nemuroora ndasvika neshamwari yangu iye ndiri kusvika ndikuti amkurungai tichavaona then totaura togara pasi toonesana. Mumwe wangu aenda kuhwa ini ndine problem. Tasvika paipai ndataura nyaya yangu takagara tisina kumboitaura nekuti uyu havatati tasvikira atete vandofanira kunge tichipa nyaya vakanga vasipo. Uyu akanga aripo takati tichikukumbira musha wake kuti titaure naatete. Saka hataikwanisa kuti titaure nababa atete vasati vauya. Kusvika mambo amatete havana kuwanika. Tikazobvunza kuti atete vakuru vari kupi, zvikanzi vari Chinhambwe icho. Ndobva tasumuka ndobva taenda ikoko. Shuwa takasvika kure kuma4 padoko. Ndobva ndasvika inini ndikati atete tauya panapa nyaya iri panapa atete ndeyekuti
tinoti musare nemuroora. Kusara kwamuri nemuroora ndikokuti kumba kuri kuita chikadzo chemoto kubva paproblem yedu yekuwa yaaita iyi zvinenge zvakuda kuti zvichinja maitiro. Saka ndanga ndikumbira kuti imi mumbosara nemuroora. Inini kwangu handisi kuzvichenesa, ndine mhepo futi. Imimiwo kwenyuwo tarisai zvaiitika, chimbosarai naye mufambe naye, ini chigadzirisa zviri kwangu. Kana tapedza tozosangana tonotaburisa anza ipi. Ndova ndavati mambo, imimi kana maita problem yekuti muda kufamba nomuroora, please ndifonerei tibatsirane. Communication movement yenyu yese tobatsirana kuitira kuti nyaya yese ipere. Asi pai babaka atete makaenda nemuroora imimi. Maenda nemuroora imimi makatora 1 week ndobva madzoka naye. Problem haina kupera. Ndiri kukumbira kuti mutore time yakareba nenyaya ipi iyi. Ndopane nyaya iyi Ndopane iyi. akasiya handizvo akaenda unosira atete hakuna atete kune mukwasha wenyu handizvo izvozvo unondiani asiudzira siberenyu toita kuchibhagara pakuita ndazvinwa nyaya yese inokuita nekushereketa mumweyo tsvina handizvozvo zvatawana avanhu angagozviramba uruzvikuitika handizvozvo ndakada kuti upe mukana kuti mudetsane asi zvakagarira panaka ini ndinomuona kupa mukana kuti tigadzise zvitogadziswa topane nyaya nekuti akapai mukana kuti titaure tembo haiperi nokuti ava vanoda kukandirawo zvifaiti kuda kuti muswere kumbokunani asi nyaya yemusikana uyu yakusafa ndemuroora ndiyari kusafa saka ini ndinoda kuti toita sei ansa inobva kwamuri toita sei ini yangu ansa ndinayo kudhara toda kunzwa mudzumushando akasiya kuna atete iprocedure ine procedure haisi wrong inenge right ini ndakanga kwakabvisira pfuma yavo handilika waifanirwa kuuya kuno musiya kunani kwamuri kwandiri kana makamakate mavapfuura ndikandiyesi yayatorwa panapa kuti masofa akatsvakadzimwa masofa akatsvakadzimwa hamungambonzwa here kuti kwamukungayo kuti zvinhu zviri kuti aiwa ndinakanga nditaura hamunokuti ndandisanyambona nona kana vataura zvinokuuya inini ndakanga ndidowari munzira kuinda kandaenda ndikati inini vanoti vari kuuya kuno mushure maunge ndataura nomwana wavo here kodanga ndisina kuuya kuno kumukwasha vanga vachazondiudzira kupi kuti ndivamirire zvakanaka andinachengamere anzava naye hatitinya zvakaita dambudziko rakadai imini sababa ongaiwavava dambudziko zvakapinda chitenderera kudai imimi mazuva mafunga kuti zvingaitisi taikwanisa kufamba tiri pamwe chete tozvibata ndikurira nhasi because mwana unokudari because zvakanopera kufa kwenyika zvakanopedzwa kuno kudari pamama munofunga kuti idambudziko ripere chii chamunofanira kuita sababa takutokumbira kuti tibatsirwe tione kuti tinowana here vanobatsira tiri pamwe chete tozvibata kana makubatsirana ndoti mubvunze kuti mwana wangu aida kusiyiwa kumba semushowa muroora ariko kumwana ariko semushokaso handizobataura wakatoya nemusana musha wakatsva musha wakati awandadziya nababa ndomusha wakati mushure mekunge muroora tindarota chigure chatungamira kare kuenda kumba kwaatete kunopisa ndozvangaorota musana ndokumbiro kana manipongwanipasanausakawaidai isati sokusaka mazwi vanopisanisa totubatsira saka iwe usazivisa mazwi vanopisanisa kuti mntu uchashandobatsira taura zvinota ndingangoti pakatanga moto eve iri satadhi murume wangu anga achiri kuti ari kubvumukisa
ndikarota mumba mamama muchitasi kunobvira moto mubedroom avo ndopanda useni mandauza murume wangu naiwo mama wese ndakavaudza ndikati mama ndarota mumba menyu maita sei muchibvira moto awanhu vaita napamwe tabhora tarisei tambo zvishuwa hapana akatarisa tambo dziye zvishuwa panzi tarisei tambo zvishuwa hapana akatarisa chitambo ndopa iri Sunday yacho murume munobva adzokera kubasa manje kuma4 mwana wechikoro sangu atodzoka enda tiwachapembetwe mwana wangu adangamurasa panzi pavhuranda moto ndobva watangangobvira mumba pakaita kamwana kepanext twaitamba bhora tiri pamba ndopa twainutwa vana vese vobva taatidamwa mvura danwa mvura mwana waye achidamwa mvura ndopakavashidzira kakakona zvikanzi mama iguru atatenda mumba menyu kubvira moto ndikati moto zvikanzi zveshuwa ndobva ndainotarisa paindikuona rimire moto raibvira kusaidi kwakune bhati uchibvira kusaidi kwakune bhati kochindobva ndashedzera mama waenda kugadheni mama kunokaita chi ndatangoshedzera nomuviri ndakati kunokaita moto vanhu ndobva wamhanya wadzima moto mama achizosvika mama wakatosvika moto wese wadzima ndopakanzizvo vanhu vangoita naamabhatima pamwe ese vasabhatira pisa Zimuto zutawa na uto wazura so. Kowaenda kuwazura futi. Tichiri pambe pakaitwa zvichechi pambuya wetu kobatsirwa pamba nawo yemoto pakasvika atezvera wamwini atezvera wasvika kuti moto uzongonzi wamira pamba atezvera wasvika ndakati manheru ndakarara tatakurara panze apa nanga ucharamba chizvisa zvabudiswa takarara ndopa ndati masikati atinatezvera wakasvika vatadaita munamato pamba panapa wadaita munamato pamba panapa ndatitahora iti ndopa tisitapfeka magemi zvisvati akuitira munamato uye takuitira munamato vakati atezvera nguva anga vakapfugama amweno atezvera nguva ari pakati amweno wangu kusaidi atezvera nobva wati michigeza ikuchi dati munamato mugeze kumeso muchikuitidzira mvura ipa mugomba muchida kuti musha wedu tese usimbe nguva takaita saizvozvozvo taita saizvozvo manheru achona zuva ranyura vanhu tarara ndopa kwatizvo indakarara mandatanga kurota ndakarota paiva nemumwe murume aiwa ari pakati pechiwanzi pakati pechiwanzi aiwa nehari yaiva nayo yanga yakasungirwa nezvichuma mumayena ndarota dakanga nepfumo ranga naro rakatarisa mudenga asi mazita aitaura munhu aitaura mazita ekumusha kwanati ndakazobvunza amweni wangu wabva wataura mazita anamata nananani ndobva ndabvunza amweni wangu wati wandananiteta wakatofa wakafa kare achiita seanotegaidza utsi hwaitegaidza achitaura masechi evanhu mwatokaita musavanorowa pane mwanza dzemurume wangu inogara kuinokaita seinorwa panapa pane utsi wehu zvadaro ndobva aita semunhu yanga akabata tuntu angainata achamusa rumwe achitendera yadhi murume uyu amwe atendera yadhi kudaro ndobva nesindikatikochi saka zvadaro ndobva ndamuka usiku mandaona atezvera munhu amweni wangu ainamata vari pagomba redi wachinamata vari pagomba redi ndopa ndakamuka ndopa ndapepuka ndopa ndamira ndati chega wapedza kunamata ndozeka sei ndowatsananguri usikiwo ndobva ndanga ndaudza mama nababa ndopedza ndaita sei ndandanchirota bvati ahorai zvadaro ndavatsananguroti ndopedza ndanchirota makuseni achona atezvara munhu amweni wangu wakabva mukabvoenda unoita sei waenda kunoshandira zvisine usiku ihwohwo ndakarara pandikazomuka kuseni ndaenda kuti mutsananguri ndaenda kubata kwese